Makadi hama neshamwari munashe, ini ndinonzi Semagaruwa, ndinokugamuchirai nemufaro washe wedu Jesu Kristo. Nhasi mukuverenga kwedu ndima dzemubhaibheri tiri kubata mapisarema 91. Teererai ichiverengwa. Verse 1. Uyo agere panzvimbo yokuvanda yokumusoro-soro acharambira pamumvuri wowamasimba ose. Ndichati pamusoro paJehovha, ndiye utiziro hwangu nenhare yangu, iye Mwari wangu wandinovimba naye. Nokuti iye achakurwira parugombe rwomuteyi weshiri napahosha inouraya zvikuru. Iye achakufukidza neminhenga yake, uchatizira pasi pamapapiro ake, zvokwadi yake inhoo huru neduku. Haungachi chinhu chinovhundutsa usiku, kana museve unofurwa masikati, kana hosha inofamba murima, kana kuparadza kunouraya masikati. Kurutivi rwako kuchava vane 10 ramazana, ne100 ramazana paruoko rwako rworudyi, asi hazvingaswederi kwauri. Uchangozvitarira hako nameso ako, ukaona mubayiro wavakaipa. Nokuti imi Jehovha muri utiziro hwangu, iwe wakaita wokumusoro-soro ugaro hwako. Hapana chakaipa chingakuwira, uye hapana hosha ichaswedera patende rako. Nokuti iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako, kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Vachakusimudza pamaoko avo, kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Uchatsika pamusoro peshumba nechiva, mwana weshumba nenyoka uchazvitsikirira pasi. Zvaakandida ndichamurwira, ndichamuisa pakakwirira, nokuti wakaziva zita rangu. Iye achadana kwandiri, ndichamupindura, ini ndichava naye pakutambudzika. Ndichamurwira nekumukudza, ndichamugutsa noupenyu hurefu, nokumuratidza ruponeso rwangu. Aiwa, ndo panoperera kuverenga kwedu kwendima dzemubhaibheri kwezuva ranhasi, apo tanga tichibata mapisarema chapter 91. Ndini wenyu Semagaruwa, ndatenda.